ndazora mafuta ndageza. Okay guys, mubvunzo maona right nhasi tiri pano futi. Mubvunzo maona pane mutsauko here pamunhu anenge ari alright, miratibvise zvimano sikulu lamabhachi, miratibvise mabhachi thing zvingatotinetsa right kana ndikazotonorwa ndopfeka apo right. Zvikanzi izvo pane mutsauko here between mukadzi mukobvukobvu nemukadzi mutetetete. Zvikanziwo tinokona uri ngoposta vanhu vakadini, vanhu vari kevi, unoda vanhu vari kevi. Chimbotiudza pane mutsauko here? Mutsauko hapana. Answer yenyu ndinayo, mutsauko hapana. Vanhu venyu vangonati really? Zvinoitika ndezvokuti this love game okay? It's all mind games. It's whatever you tell yourself. Whatever you tell yourself. There's no believe right, guys? Hapana mutsauko. A slender woman, or a big woman, or a curvy woman. But pana zvaunofila iwe ukaona munhu ndeti izvo zvezvo ndo zvinopa difference chete. Saka don't worry guys if you're slim or if you're big, if you're what, believisa munhu wacho wauri kudanana naye ndo zvongodiwa chete. Let me explain. Right. Pane zvinoitika mupfungwa dzemunhu kana aona munhu. We all know that. Kupsychology ukaona munhu zvaunoona izvezvo pane zvinoitika mupfungwa dzako, perception. Unoona chinhu wodecide kuti chinhu here kana chii, mumvuri here kana chii, zvinoitika so quick. Paunoona ichocho chinhu wofunga shape yacho kuti inzou here kana kuti idombo here, mudhuri here, imota here, zvinoitika very quickly. Ikoko kufunga iwo kunoitika every time when you see something. Ziso rinopasa information. Hona chinhu kana chichilaita chiri chalaita, kana iri nzeve dzichikubetsera kana pakati asina nda kutsikwa ndeti ndo zvinoitika palife. Ndo zvinongoitika as well ukaona mukadzi kana murume. Zvafanira kubvunza vanhukadzi kuti pane difference here kadora nehombe. The truth again is hapana difference, but pane zvimwe zvinoita kuti zvikufane kukubelievisa. Girls, let me tell you, and men, let me tell you, the person that leaves a mark ndiye waunongo remember chete. Munhu anenge aita leave a mark pauri ndiye anenge